Klarry music #1 Simalia. Uneka skiri kari uniki original patani kwete photocopy. Uneka skiri kari uniki original patani kwete waitandi perere mudiwa waitandi perere iwewe waitandi perere. Netiresire nyura mnofarira rinoperera parakatangira ndaona mabatwa chiparo madzimai lokatia ndaona mabatwa chiparo nekupfeka kwenyu kwamunofarira kunoperera kwakatangira ndaona mabatwa chiparo madzimai lokatia sati mataura dambudziko renyu rachamuve pano ndoda mutererese madzimai tsananguro dzandichakupai modzibata ndidi kuti dzizokutyai. Yesaya. Unetwaniyo? Ndinonzi Klarry D. Klarry D. Yeah. Unoimba musambo we? Ya, ndinoimba Afro Dancehall ne Bongo Flava ne Zimdancehall. Bongo Flava ndeipiyo? Bongo Flava ndo type inoimbwa nana Diamond Platinums. Inobva nepa Tanzania. Alright. Utone marekodzi anotorira? Ya, se munhu achiri kutanga zvichirongorirawo ma-streets asati zvanyatsoenda pandiroda kuti zviende. Wakatanga lini? Ndakatanga 2014 ndipo ndakatanga kurekodi. Une makore mangani? 26. Nusa 2014 kudhara? Ya, pane ka time zveshuwa. 2022 kai? Yeah, this is 2022. Wanga uchiri kuchikoro ka 2014? Ndandishangopedza A level. Waida chikoro kupi? Ndakadzidza pa Mount Darwin panonzi paDotito High School. Ndipo ndakadzidza primary ndakadzidza pa Kuwadzana 1 primary. Wadzidza Kuwadzana, unogara kupi? Ndogara kuchitungwiza kusengesa 3. Zvauri kutaura ka wadzidza Kuwadzana unogara kuchitungwiza wakaenda ku Mount Darwin. Ndikupuwa waigara chaiko chaiko? Alright, ndakatanga ndichigara Kuwadzana 1 ndiko kwandakadzidza primary yangu. Ndokuchibva ndazobva kuya nekudawo kwema situations eupenyu chibva ndanogara ku Mount Darwin. Ku Mount Darwin ndiko kwandakatangira form 1 kusvika form 6 chigara ku Mount Darwin. Ndobva ndazobva ku Mount Darwin ndichaonogara kuchitungwiza. That was 2014. Ndipo ndakatangawo kuita zvekurekodi. But zvekuimba ndandatanga kudhara sindawana kana song yandarekodi. Une maparents? Ya, vabereki ndinavo vese. Unogara nawo so? Iko zvine zvandichagara nawo. Vabereki vangu vakaseparate. Saka kubva kuseparate kwavakaita inini zvezvo ndiri kuzvilojerawo ndiri. Uri kuchitungwiza kuloja? Kupi kwacho kuchitungwiza? Ndiri kuloja kusengesa 3. Kusengesa 3. Watinonzi Klarry D? Klarry D. Alright. Yeah. Zita rako chero nonzani? Admire Chigogo. Saka Klarry D yakazobva kupira? Izita randakangofarirawo D. Ndakangoti regai ndiise D kubva pana Admire. Ndabva ndangotiwo Klarry kuti zvibva zvangoita different from Admire Chigogo. Kuitira kuti kana vanhu vakunzwa Klarry D voziva kuti iyi life ya Klarry D hainei Admire. Kana zvaAdmire ndezvaAdmire zvinei na Klarry D. Handiti. Yeah man. Aiwa zvinofadza. Kwaiwo unonzani? Ninonzi Adzaman. Adzaman? Adzaman, aka Chimukauru. Alright. Unogara? Ndogara kuzengeza. Zengeza 5. Uchitungwiza futi? Yeah. Watanga uimba lini? 2017. Une makore mangani? 27. Wakuda kayo for munhu anoda kuimba? Mdara. Takura. But magitara angu matiri. Unoimba musambo wepi? Afro. Chimborwa 1 tinzo. Otaura kuti yakarekodwa kupi inonzi chi? Ya, song yandoda kuimba panapo. Yakarekodwa nemufesi anonzi Tyre kumanyame park chitungwizo. Inonziyo tisu tinototesa mvura ngoma dzinodhura. Big up Ghetto Clown. Reverse no kumberi bo bago vaudze kuti hatisi bo uchida zere chimbonobata pringo anokulaina kuti handisi bo rivhesi no kumberi bo bago vaudze kuti handisi bo uchida zere chimbonobata pringo anokulaina kuti handisi bo amusati mucharwadziwa ndati tereresa mangoma nekadhati ari hoti aya hazi right adropwa ngeshoti anayo ngevhati just follow me semwana wamamboda chinja musambo ngoma dzangu kusimbo ngerambo pabhiti ndagara
chaye umambo vari kupindo vadhonzera tambo muri tani hanzangu ndiri bwino sapashoni handichagare munyika dzino ndauya kuzotsenga ridhimu handina mazino chimuka ziso rangu repasi rikupfura kuda zvimwe inini ndichanzwa shura manje inini handiimbe zvinoguma ukasaiza patani vamwe ndichakupfurai ndiri kugamina zvangu ndiri ahedhi semukadzi ari kumwedzi ndokupfekedza pedhidhereresa mumwe wangu ukaona ndiri stedi usasaize patani ndokucheka nebhuredi wachano saka munosvika kurere nezvamuri kuimba tarisira mudara zvakamborira izvi ya vanoridza paredhiyo ya ndiani akamboridza mbale dj mbale orit kwewo ini nandiri kunyeba ndisati ndanzwa marekodzi angu paredhiyo semunhu asati anyatsopushawo zvekusvitsa ikoko. Do you guys have any YouTube channel? You own a YouTube channel? Yeah, ndinayo. YouTube channel iripo. Inonzi yangu YouTube channel yakanzi Klarry Music 20. It's a Klarry oisa hyphen Music 20. Handiti. Kwewe. Yangu YouTube account yakanzi Adzaman chimuka yakangodaro. Adza wacho is A D Z A M A N Adzaman. All right. Yamani. Saka mastudios amunoshandira ndabutanga newaneiti Adzaman. Adzamani anongoenda chero kustudio kwanzi kune chinhu chiri kupindwa. Kune ridhimu ririko Adzaman anongoenda. Adzamani vanhu vakashanda navo vati one day. Adzaman ashanda na Malonti, ashanda na Lewis Studio Records, anoshanda na Tyre Bago, Cash Lips, Solid Records. Vakati one day ayati vese vavo Adzaman akashanda navo. Saka tikutarisira kuti kwasataenda kwaoskid Adzaman akaenda kwasataenda Adzaman akutarisira kuenda but mabudgets anenge achingoita achishota indawo kutaura kutanga kutaura munhu asipo handinofanira kuti ndaka tikumuremekedza Adzamani kumisa pamusorosoro pamusorosoro ndopa tiri kumisa Adzamani sa Adzaman wacho ndini allright utangokutaura munhu asipo kaandini Adzaman wacho ndini saka Adzaman ari kurira kawe Adzamani ari kutraya vamwe vafana uchidarika unongonzwa vafana Adzamani pamwe pacho ndozonyara kuti Adzamani pamwe pacho anenge asina kana chinhu Adzaman afamba netsoka but ari kuzikanwa navafana kugeto munosiya something tinoda kutopiwa something wakamboita show here ya mapasapasa zvimapasapasa tikambotirove pane show yakamboita wakapiwa mari handisati zvekupiwa mari handisati unotobhadhara wewo mari sometimes ndinotobhadhara DJ ndototonyorwa kuti DJ apfekere ridhimu rangu mushini make nditopindawo pastage ndiimbe pamwe pacho ndonzaiwa mudhara tengai ningi mudhara kuti mirese muimbe but hey zvinhu zvakaoma awa zvichaita chete zvinhu zvakaoma kwemimi Germany Klarry D ari panapa ndakashanda nemastudios nemaproducers akasiyana siyana. Ndakashanda neChusport Records especially patrack rangu riri kuuya izvezvi. Ndakashanda neChusport Records riri paZimtalent Rhythm 2. Nice. Courtesy of Zimtalent TV. Ndakashanda zvakare neChusport paridhimu ravo rinonzi Kopo risati rabuda zvakare. Ndakashanda neRemusic paridhimu ravo rainzi Chiwara ndakanga ndiripo. Ndine song yangu inonzi Madzimai Lokati ipapo. Ndinoshanda zvakare neSawilands Music Pro iri kuchitungwisa. Upcoming producer ndinotishandei naye zvakare. Koita anonzi Tyre Bago anga achambotaurwa nechikomana chiri padivi rangu ichi. Ndakasenza naye zvakare. Koita anonzi TIC mukomana ari pabhindura ndakashanda naye. Toita anonzi Aliview mukomana ari pabhindura zvakare ndakashanda naye. Toita anonzi High Sound wepadombo shava ndakashanda naye zvakare. Saka ndo vanhu vandashanda navo sofa kusanganisira na Simple anoshanda kuSolid Records ndakasenza naye zvakare. Kupa kuimba pastage makamboimba pastage ndakamboimba amashows ndakaita akati one day zvokupiwa mari tumaronda ipiwawo mari dauza kuti wakapiwa mari alright ndaipiwawo $100 vanhu wangu wakunyeba keyo aiwa 100 auipiwa ayo 100 wakunyeba ka ndaipiwawo 100 ndani akakupa 100 bond ndio yakutaura aiwa mukuru wangu kudala 100 US mukuru wangu andinopana pamunhu anonakidza chaizvo aroda kunyatsonzwisisa aiwa iyo US dollar rekuAmerica ndora ndaipiwawo pese pandakapinda show yangu yekutanga it was 2015 ndakange ndina mukoma tekshua muronzi vanoimba sungura ndakafamba navo takaita 3 shows takaita first show yedu panonzi pakatiyo iri kwaMurehwa
ndopatakatanga kuridza. It was 24 December 2015. Then the second show yanga iri panonzi pamakotori kwakwa kumarondera. It was 25 December 2015. Then the third one takaita panonzi pamasomere kusaidira kumarondera ikoko zvakare. It was 26 December 2015. Mashows iwayo do ese ari combined kudaro ndopandakapiwa 100. Zvakumeka sense. Zvakutaurika handiti? Zvakumeka sense because mari dzandakapiwa. Then ndakazotanga kufambawo nemukomo wangu Kristo Rich HKG. Ndiye munhu wandinofamba naye ndichienda naye mumashows, ndichinoitawo curtain raiser mumashows ake anenge achiridza. Pese paanofamba ndinofamba naye ndinoita curtain raiser nguva dzangu dzekuridza. Ndakaridzawo ndakapedza ndinenge ndiri back vocalist wake panguva dzake dzaanoperforma. Mukomo wako chaichai Kristo Rich? No, musically he's my brother musically. It's not kuti mukomo wangu mwana wababa wangu namai vangu. Okay. Munhu waunofambidzana naye papafoni apo? Munhu wandinofambidzana naye mubasa redu remagitari. Alright. Yeah, ndizvozvo. Saka iwe wasati wamupiwa kana dhora here? Inini tumari twandati ndawanawo music. Vafana vamwe vai vanodawo kungoti Adzaman da kuita collabo newe. Ndovafana nondipawo mari. $5, $10 zvichinge ndo zvakadaro. Saka kutonyoresa vanhu kuita corruption music here? Maya munoziva kuti mukoma wangu dzimwe nguva towanikwa tiri busy nevafana. Ndoti hapana wangu kuti ndisiyewo zvandiri kuita panapa. Hapana wangu hapana iwe ndipoteni mari. Ndotosiya zvandiri kuita pepe ndotoenda nembari. Ndapiwa $10. Chii chaunoita chinoshamisira chekuti ungasiye? Chii chinekupa mariyo chauda kunyebera inini? Tichihaselawo chii kutengesawo tumagajesi asiri mbavha. Aiwa Adzaman zvake. Adzaman ahabi. Adzaman mustraight. Unotengesa mbanje nemutori? Adzaman anotengesa mafoni. Adzaman anonohodha mafoni ake tonazi. Oenda kugeto otanga kutengesawo ari mune vamwe imomo vanotengesa mafoni. Saka imomo manje mageto vamwe vanotoona mumaTV zvimamedli afana Adzaman kuita sei? Adzaman ndoda kurowa ngoma. Aiwa hapana wangu ndiri busy. Unohodha mafoni akabiwa ka? Maya uri promota chimbavha Boss Gaga vanoziva Adzaman zvakanyanya. Kuti aiwa Adzaman akasvika kuna Boss Gaga. Adzaman kuita sei mfana wangu chimbotora mafoni apana wombotipoka mari so. Boss Gaga obvapo Adzaman ndo geto. Unotenderedza akapera mukoma Boss Gaga Adzaman yotore masidi. So ndikudai kudai so ndo ndinotiraramisawo. Kwewe unorarama neyo? Klarry anoita zvekutengesa masidi. Tengesa masidi ndo zvakararamisa. Uri kupromota piracy naye? Yeah, tisafana nepiracy. Kutengesa zvinhu zvevanhu zvamusina kuishandira. Right. Izvozvo mamovie zvana Jack Chan izvozvo ndo zvatinenge tichitengesawo pamusika. Unotengesera iwane kurarama pazengesa 2. Tichauya zvedu nemapurisa da kuti usungwe. Aiwa uye nemapurisa. Because piracy atidi. Svikai nemapurisa musawa munouya manje. Samukoma Ghetto Crown munenge muchinzwira mufano wenyu tsitsi muchafana mandifonera manje ndo andaisa madiski akanzi Klarry D ndokutengesa music yangu. Uneshuwa hausitengesa music kana Alec Machesi kupapo? Taura chokwadi. Munongozivawo semunhu ngoma. Semunhuwo anenge ane tumatambudziko twake topesera takutengesawo chero dzana baba shero idzi zokuti tigone kurarama. Saka piracy munoiona semusic? Ya semunhuwo ari music industry piracy chinhu chekuti kana uri artist asimuka inoti dzikisire zita rako. Asi kana uri akaita seni Klarry D asi ari kuti aiwa inini ndiri kuda kuenda kumusoro. Ndakatoona music yangu yakaiswa pamadiski dzimwe nguva ndinofara nekuti marketing strategy kusaidi rangu inini. Sei ndati marketing strategy? Ukatarisa page rangu paFacebook rine 4,600 followers. Kuroti number iyoyo inumber diki ndichikombea nemaartist anondimotivata kana kuti anondiinspire. The likes of ana Diamond Platnumz vari kuTanzania, the likes of ana Rayvanny. Vanhu vane mapage ane mafollowers anosvika mamillion views. Alright. Saka zvinhu zvekuti ndinoona kuti inini pachangu ndiri kuzama asi hasati ndasvika pandiroda kusvika. So vanhu vepiracy vavo ndona vari vanhu vanenge vachindibatsirawo kutengesa music yangu. Asi kana wabudirira kaunenge wakumarwisa futi manje kana ndazosimuka ndakutsvaga imwe strategy, ndakutsvaga imwe plan B yekuti music yangu isawanike ichiwanika kupiracy kuti roti ndidyewo nayo. Kweiwo unoita piracy futi kai? Man. Nditi piracy. Utori nemusic iri paCD yo? Handisati, but ndoisa paYouTube account yangu. Une marecords mangani so far funga kwako? Ndichatoita kuti ndimbogara pasi. Ambogesa
since wataka 2017 ndakusvika nguma 300 ikoko komana ndakusvika because tongogara tiri mustudio. alright mamwe acho handichatuka ndakanzirwa freestyle wesong wakatoimba gore rakati handichanyasozive mamwe acho but ndakatonzwa signature ndozoti nderamo kweone mauri songs mangani about 500 maiwe mana munouraya vanhu aumana mukwadza vanhu chinenge chiitika mukoma ndechekuti tiri vanhu vanenge vakafanana nemuvhimi aenda kunovhima kana waenda kunovhima wakatarisira zvese kudzoka nenhoro kudzoka netsuro kana kudzoka nembeva kumba dzese imuka saka dzese nyama yesaya saka dzimwe nguva tine 500 marekodzi iwayo panewo pekuti ndakaenda kunoridza kana kuglendale tinoshamisikawo kutoona song yangu iri kutotambwa nevanhu ndakati ndaendawo ikoko ndanosvika ndakati wave kundibata sembwa kubva zuva riyera wakatenga motokari watokangamwa here takarima tese foja kuti uwane mari baba vemwana mari yefoja yatakarima tese baba vemwana mari yefoja yatakarima tese usade kundiitira chibanditi kugadzika pambi paMother City anasiwo ndibatane kuseri kwemaoko zvatevimbisana zvese zviya zvangova zviroto show yange yakazara vari mefodya andakakuwaro netumari mukoma ndakadzokawo nchigona kutengawo madhiringi nekabhutsu kekuzopfeka kunext show handiti kwaiwowa usati wamboita show kayo zvinhu zvakaoma ka zvinhu zvichi zvakaoma kana tunonyara kuenda pastage maya stage unongoda kuzviona unge uri beta ndotoida utoona unge tiri matsaga ako manje maya stage ndotoida mukoma but ine kuti ameno covid vari kunotiita mapasapasa zvatemboita munzira umu beso apa isiko chingoro pakutoiswa maspika takutokwira takutoimba hazvichaitike mazuva ano saka pakaipa saa unokudziridza zvemahara zvemapasapasa maya inawo yeye kuti inini handisati ndazikana zvekupinda muvanhu zvokuti kana zvakanzi Adzaman ari paposta rekuimba kana kublawayo vanhu vanogona kubvunza kuti uyu munhu ari apo uyu hatisati ambomunzwa ndiani saka isusu zvinenge zvibheta zvoti timbotanga tambogadzira zita kumaraini nengodai nekudai kanonzi munomu mulaini muno makanzi maiswa ngore kunziva kumana kwire muimbe tongoimba isu hatina basa nemari panguva iyoyo toda kugadzira zita chimboimba last song yakopedzera kuimba taura kuti inonzi chii inonzi fara newako love song kupi ndechirungu yakarekodwa nemufana anonzi Silence song iyo inonzi fara newako mubate ruoko ukamusiya ndezvako anotorwa nevamwe vako fara newako mubate ruoko ukamusiya ndezvako anotorwa nevamwe vako ini ndazoka gaya kagemu kaya kataitamba paya ndichiti hatidi zvinotibaya man'ono apindira dokta tavafonera nhasi vachatibayira bhiya vachatitengera fara newako song iyoyo ndakaita muna December ndosong yandakapedzera kubudisa December 2021 ndosong yandakapedzera kubudisa izvezvi ndematracks andakaita but asati abuda but Silence aite mavideo futi anoita mavideos alright komunodi kuita mavideos after masongs enyu aone visual iri kumberi kupfuura masongs ya mavideos aripo mavideos aripo akati andakaitwa nemufana yeye ndine rimwe vhidhiyo rakati tenderere rakanakidza vanhu raakandita mufana yeye 2020 rainzi unondiratidza musiyano wekeya nekeyalesi bebini unondibata rafu pavanini unondityora mbabvu chimuka unondiratidza musiyano wekeya nekeyalesi bebini unondibata rafu pavanini unondityora mbabvu chimuka masecrets pavanhu unovhura mwoyo wangu pavanhu unodzura ucharangarira nerimwe zuva ndaenda kumadoka zuva uyai kumba boys hamuzodi anonditreata like kangaruru dhongi anongokudza musoro une magodi zvinoitwa nevamwe hazvigoni vhidhiyo iroro rakatenderera ngerelove song iri pachannel ipiyo pasilence kana pa Adzaman chimukauru wakaisa ndakariisa futi vhidhiyo iroro alright saka paFacebook munoonekwa sani inini paFacebook
pakano munhu akanosecha kuti Adzaman chimukauro anondowana imwe account iyoyo, Alexander Gogo imwe account yangu vanondowana ipapo vanhu. Kwewe. Alright, ini mukoma ndisati ndataura maplatforms andinowanika. Ndambotaura neminyaya yekuti ndinoinspire nevakomana vepatanzania. Makandibvunza kuti saka taka kuti itaita zvekutanzania ungagone kuti buditsire here zvakada kuita kunge zvekutanzania. Rasikira ikoko mfana wangu. Ndoti ndimborasikira ipapo. Natoka wapi Afrika sababu Harare Zimbabwe nko natoka. Nakupenda Tanaka aendeshe shua wakanaka. Nakupenda Tanaka aendeshe shua wakanaka. Ama natoka Mombasa Nairobi, ama Dar es Salaam Tanzania, ama Kinshasa ku Congo, kana Maputo Mozambiki. Chimwe chandakaita ichi chandakachita na Terry Babu chinonzi ku Africa. Terry Babu akachirekoda. Isongwe kuti ibaby rukunzi unobva papi chaipo mu Africa nemanakiro awakaita. Then from there ndakashanda nemumwe anonzi Siblings Records. Ndakaita song inonzi tutaonana badai kana kuti tutaonana bye bye. Karegere Africa ndandika. Kanenga kakaipaka. R.I.P. Mose, ndugu zangu zilienda, anajua kufanya kwa wakati, lakini moyoni na kidonda. Bye bye. Walienda bye bye, tutaonana bye bye. Bye bye. Bye bye. Walienda bye bye, tutaonana bye bye. Bye bye. Makaenda kure na moya tikarira kungechea, upenyu hausi easy. Vokwesherana pfuma vana bamuni, isu vana venyu tichimbeya, upenyu hausi easy. Zvakazoitika manje ndakati mukoma Kristo vachiita masingles avo 2021 ndine song yandakaita navo ipapo, ivo vachiimba Shona, inini ndichiimba Swahili. Asi unogona Swahili? Swahili ndichiri kudzidza, ndina ticha ari kundidzidzisawo ma-online lessons. Saka ndichiri kudzidzawo zvangu. Saka tine chinhu chatakaita namukoma Kristo akati aiwa munin'ina ndafamba newe kwenguva yakareba, kuratidza kuti uri mwana anokwanisa kukura, ndimbokupawo collab vanhu kuitira kuti vanhu wanofollow nyiri nani since zita rangu riri nani. Saka takaita song inonzi pane zvandoda ndikarekordwa naAliview. Saka inenge ichiti pane zvandoda kuti uzive kana wasogara, ndakakuda kubva kudhara, ndinokurota ndakarara, kungoti nyatsi ndodzahindikunda shuwa ndainyara, deno wandida chimandara, arudo pano rwakazara, akuna maneno nataka ujue vile unaishi, nilikupenda samasakale na kukumbuka nikilala, ila aibu ili nishinde kweli ni aibu, si unipende wewe pindi, mapenzi kwangu imejaa. Aye, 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 kuna maneno, aye, right. Kwa iwe une potential and kudzikisira iwe uri kuimba Swahili, wakambotaura na Fantani ne Levels kuti uda kumboimba Swahili? Fantani na Levels asandawana mukana wekutaura nawo. Pese pandakaenda kustudio kwawo ndaiendaona Kristo Sheckom andine mupana wangu pamaridhimu yenyu amuina waya itewo kuti mupana wangu apinde. So since Fantani na Levels vari vakomana vekuti mazuva ano vari busy inenge iri kuwanda kwavari sevanhu vanowandirwa sevanhu vane mastati kurei. Kustudio kwawo ndakaona kune mumwe producer ari kushanda ikoko anonzi Mr President. So maridhimu ese andakapinda inini ikoko ndakapindawo iye Mr President ndiye munhu akandirekodha zvekuti handifunge kuti Fantani na Levels vati vanyatsowana mukana wekunzwa maimbiro angu kana kuano 1v1 nawo kuti onesa. Ora chivataura tunobatika se phone number yako ne kana une Gmail chivataura obva umhorisa amanisha mwa dzako. Alright, awa ndinotenda. Klarry D ndinowanika pa 0775 835 636 ndo namba dzandobatika idzodzo pa WhatsApp, kufona zvese zvinongoita. Kune munhu anoshandisa net 1 ndinaro futi net 19 i 0717 799 385 0717799385 ndo namba dzandirobatika idzodzo. Then Facebook ndine Facebook account yangu yakanzi Klarry D Music, but Klarry D Music yacho it's KLARRY separation D.
separation music manje it's MUSICKIH ndomanyorero andakaita music yangu. Facebook page rakangonzi Klarry Music 20. Klarry Music 20 it's KLARRY-music 20 ndo Facebook page rangu iroro. Then Instagram account yakangoitwa futi izvozvo yangonzi Klarry Music 20 pakabatana. Instagram account yangu ndo pandrowanikawo TikTok zvimwe chete izvozvo Klarry Music 20 spelling yandambotaura yaya ndo maplatforms andinowanika iwayo. Komisa Adza ya chimukauru chinowanika pa 071 9643 695. WhatsApp ndobatika ipapo, makozi ndobatika ipapo. Pa Facebook wangoti Alexander Gogo kana kuti Adzaman chimukauru, unombata Adzaman papo utaura naye haregedze kupindura. YouTube wangoti Adzaman chimukauru, mangoma yake Adzaman anowanika ipapo. Adzaman munhu ari free kutaura naye aganze handiti maita basi. Aiwa kana pane zvimwe zvandasiya. Aiwa muna chamasiya asi ndina ndatosirira zvamataura. Manditi inini ndimhorese. Akati ndikwazise so. Hama dzangu dzese ndokudai mese ndikukukwazisai mese kawani. Vanonditsigira rambai muchinditsigira. Vanondidzikisira rambai muchindidzikisira nekuti pamunondidzikisira paya ndinenge ndakuda kuzama kushanda kuti ndikuprove wrong kuti muone kuti aiwa uyu ane direction uyu ane kwaari kuenda. Saka mune party yamunoplayawo paupenyu hwangu yekundimotivheta nekundidzikisira kwamunoita dai makaramba makadaro. Then ndongodawo kuti shout out kuna Christ Rich. Munhu wandashanda naye kwenguva, munhu anondiratidza rudo pese patinofamba, asati anditira utsinye. Munhu anoratidza kuti ane ruoko runoda kusimudza vanhu. Zvimwe chetezvo na Mostaf maybe achatoshamisika kuti sei ndamubiga panguva ineyi. Munhu wandakasangana naye 2012 paitika show, by the end andisina kana song one yange yakarekodwa. Asi ane mashoko akandibatsira nawo, akanditi muningina usapinde mumadrugs. Vanhu vaunoshandidzana navo masisa tinoimba navo vaya havasiwane kudanana navo. Nanhasi ndakabatawo advice yake. Ndosaka muri kundoonawo ndiri pandiri panapa mukoma Ghetto Crown muchindoonawo ndakapenya-penyawo kudai zviri nani handisati ndapindana nemadrugs. Maybe ndakazopinda nawo nemadrugs zvaito pamwe dai ndichiratidzika chimwe chimiro asi ndiri munhu wekuti ndiri pari right kubva kuadvice andakapiwa naMostaf. Nevese maproducers andinoshanda nawo ndinongoti shout out kwamuri. Muri vanhu vakandibatsira kuti ndinge ndiri pandiri panapa. Muri vanhu vanoramba vachindibatsira nekuti song ndinenge ndauya neidea yangu asi dzimwe nguva mabackings amunoita ndise pasong ndo andinozofonerwa nemafans angu achiti aiwa backing riye ranga rakaipa. Kureva kuti maproducers rambai makadaro muine mwoyo wekutibatsira kuitira kuti tiende kumberi tibikire vanhu music yakanaka. Nemwe mukoma Ghetto Crown aiwa andoda kutenda zvakanyanya nemukana wamatipa wekuti anohapana wangu handakana chandiri kuda kwamuri, uyai ndimbokubatsiraiwo so mumboudza nyika kuti zvii zvamuri kusangana nazvo, chii chinonzi Klarry D, ndiani anoita nezvei, music yacho inofamba sei. Aiwa ndinotenda murambe mune helping hand. Dai zvakangoitirwawo kune vanhu vese vari munyika yeZimbabwe vari kuimba. Adzaman Adzaman panguva ineyi anoda kubiga vadho padombo shava. Fano wanguramba wakadaro ka ngoma dzaAdzaman dzofana kutenderera kwese koko kwaunodzidzisa. Fano wangundosvira kuti ngoma dzirambe dzirira. Lewers ani mukanganwe producer pa St Mary's anipinza mugame mufesi Lewers wakaipa mwangu wakanenisa kuredio. Lewers asiro slew them vese akanenisa kuredio ngoma zvandasingatarisire pasina kana mari. Amwe Adzaman andi kuredio neketwa interview vanhu vakandiziva vaisandiziva. Big up mafans echimukauru, team chimukauru, munosimbisa music yaAdzaman. Rambe makadaro guys. Adzaman achagadzira zvakati Adzaman acharamba achiimba. Inini pachangu ndofila mukoma chairman klatika nawazogara kumwangu makaipa mdara tutenda aiwa hapo bo